kulendi bata itai kuti hai zvatanga muri yeZimbabwe. Kana ndichinge ndauya kudai so ndinenge ndiri in a good mood, in a bad mood zvekudaro futi. Kune vanga vakateera nyaya idzi kubva kudhara, inini ndini nyaya metizhen ndinoweka nyaya kunge maths ende unoziva kuti chakanakira inini ndikuti ndinofilter manje. Saka mina nditone mazi filter ndingati ukuruza kuti titakapepeta tinosefa nyaya the way patinenge takangosefa ma voices edu kuti asvika clear mune mchindinzwa loud and clear pa Kulian TV. Pane nyaya iri kunetsa pana pamuri yeZimbabwe. Nyaya iyi kai ngatangire pane statement racho from advocate Fadzayi Mahere. Advocate Fadzayi Mahere vari kuti just say ndakuita zveZanupf wogumira ipapo usapinze bhaibheri mumadhiri ako. Daniel, Joseph and Paul avanei nekushaya principle kwawasarudza. Turning to Zanupf is not the same as turning to God. Musatambise zita raMwari, ndo shoko riri kutaurwa naadvocate Fadzayi Mahere. But word in the street panapa vanhu vaona nyaya maonero avaita vakuitwista matwistira vari kuita. People are saying kuti advocate Fadzayi Mahere vari kutaura Nelson Chamisa pane statement ravataura iro riri. But inini zvangu ndiri kuzoti asitaura Chamisa cause ndiri kuziva pakataurwa statement iroro nyaya yacho ndinayo panapa, ndakatoitaura nyaya yacho inini ndichitaura kuti zviri kuitirwa ende vanhu vari kunetsana nayo. Kana makatarisa nyaya imwe ndakataura nchiti Chamisa's advisor chichienda kuZanupf vakazotanga kupindurana nyaya iyi ari kunetsana naPrince Dubeko Sibanda. But panyaya yacho pastatement iroro pataurwa nyaya iyi vachinzi ari kutaura kuna Chamisa, ndabva ndazodzoka ndikati let me sit down tinyatsoona. But ndakuona kuti Mahere aneka kurova shiri 2 nedombo 1 mana because onai tikatarisa munhu anga ari kuita zvebhaibheri kubva gore rechitanga hatisi kutombotaura zvinhu takaningirikina nditi it's Nelson Chamisa. Advisor waNelson Chamisa ndiye Prince Dubeko Sibanda wacho. Sorry, not Prince Dubeko Sibanda. Tingatozviningina pfungwa dzangu I don't know what am I thinking. Not Prince Dubeko Sibanda. Anga achitaura na chiprofessor Mugano handiti. Mugano, Professor Mugano ndo vari kuudzwa izvozvo na advocate Fadzayi Mahere. Mukuzviona Mugano uyu. Mugano ndiye anga ari advisor waChamisa. Chamisa paaita zvinhu zvese aibva avhura bhaibheri. Da kuti mungoona kuti pari kurohwa shiringani 2 nedombo 1. Saka panapa chiri kuzoitika Marakashi and other people ndo vari kuzofambisa this narrative vachiti iwo wakutotuka Chamisa kapa nezvinhu zvako zvoutaura izvi because iwo wakutaura kuti usaite zvebhaibheri kaiwo panyaya dzacho idzodzo. Because onaika pakanonetsa zvinhu, pakanetsa struggle, pakaitika zvakawanda, pakamirirwa kunzi Sadak is coming and stuff, ndo pakatanga kuvhurwa bhaibheri sebhaibheri and people were like takutowana hope zvechokwadi. Because honestly speaking kana uchida kutoti chinhu chako chokufambira paZimbabwe sedza kana kuti tovhura business chairo kana kuti utotengesa chero kosi ingava chichero madomasi chacho unorodza kuti inini Mwari vakaropafadza madomasi angu zvokuti ukaridya domasi iroro dhoo rako rinovhurika. Vamwe vanotengeserwa maapple, anointing apples chacho. But unotoona kuti munhu agara ane pfungwa dzechivhenda anongotora chero apple otongovhura vhesi otongotaura kuti anointing apple chidhina chacho. Uyu munhu ane pfungwa dzekutovhura hardware chaizvo zvekuti anenge achitengesa zvidhina. But anototora chidhina ichocho otochiti anointed brick. Ukangochitora chete uri kubva wavaka imba yako, munhu une dzekurasika dzake anobva atotora chidhina icho. The next thing wakutorwa neimwe teaching uri kutenga rezvidhina. Do something, ita maprojects, ita kudai cho ayo pamunotengeserwa chidhina unobva wanzi haune pekutenga, une pekuvaka pacho, hauna stand ne, uya ine mari tavhura kwakadai so tine mamwe mastands kuretreat. Ameno kuti anani kunenge chingorohwa vanhu ikoko wobva urwa chimwe chiri kusere futi. Ndo zvatitori mazimba kuti tinozongorohwa skillful nebhaibheri. Saka advocate Nelson Chamisa vakarohwa skillful ravo plan panga like ini ndakatozvitaura madhezi iwayo ndakatotukirwa nyaya yacho zvakanyanya pachinzi Sadak is coming, Sadak iri kuuya nefresh election and I was like imi Sadak fresh election kupikwe Mnangagwa achanzi ndiye chairman weSadak yacho muna 2020 nigirigiri muna 2024 ndakatozvitaura ini ndakati and it was in 2023 pendatotaura izvo ndichiti Mnangagwa achazoita chairman weSadak muna 2024 and people were like iwo watengwa nezvigananda.
madhezi acho back then kwakusati kwana zvigananda painzi watumwa neZanuPF painyanyonetsa kuti munhu wese anenge abuda achitaura nyaya achiexposa propaganda yebvanzi musiyewo musiteni why uri kutaura nyaya idzodzo. So ndakabuda ndakatoitaura kuti ivi but this one is kana pane hope maybe ane imwe plan yautaura but not Sadak will never be a plan ende iye pachake akatozonyorera tsamba kuSadak kwacho. I think ndichatoita go through tsamba yacho iyo ndinyatsoonesa nemi kuti ainyatsoti kudi futi ndichaidzosa panapa muzonyatsonzwisisa. Akatonyora akatotora kuSadak kuti kana muchinge mune something mune zvamunokwanisa kutibatsira chiuya muteze mutibatsire but haana kunyora as an but akanyora because of pressure yanga yabva kuvanhu nyika yese yanga yazvipira kuti mukomana ari kunikina kuSadak ende vamwe vanhu vachitaura zvavanotaura and we had people like ana Wende akatoenda akanosangana nemufesi wayo kuSadak secretariat akati ko imi ndiri kunzwa kuti kaya vanhu vese vakamirira Zimbabwe kuti ndime muchange muchiuya muchiita se muchinomirira chinhu chacho kuZimbabwe. Zvikanzi asati zvizive Wende akaitaura nyaya yacho Wende akaswererwa panapa imi including inini ndakatoti iwe Wende uda kukwidzani BP kuchiti Sadak yaisi kuuya siyana nazvo because iwewe wakarambira uri muparliament kureva kuti basa rako riripo mukunzwisisa nyaya yacho but vachamisa chavaingorova mavhesi nguva yese isusu tichitoti kuona kuti hope yatiri kupuwa nemurume uyu iyo chaiyo ende hazvipotse ini ndakatototi zvina mwari mukati hazvipotse ndopapazonzi God is in it. Isusu problem nazvo tanga tisina because unongoziva kuti vanhu ZanuPF yagara kana ikatokuita zvayatokuita kuti uda kutoshandisa imwe anyway dai Chamisa akada kubuda musaga kuti azotaura zvisizvo aigonosungwa izvi zvanga ari kujeri kutaura chokwadi pana maZimbabweans nekurwadza kwavanga vaita vaiti zviri ataura ambosungwa tozotangira ipapo. Munoziva kuti maZimbabweans makawadi vanokusiya wakasungwa daro zvigotoshaya basa mukuzviona. Saka izvi zvokuti vakachionera chigame like zvakaita with people like kana Geza akazoyo vakatanga kuti totoda action chinchi iye achitaura action yake achiti Chamisa vanofanira kuuya vanhu vese pa on ground vanofanira kuuya on board titoita chichi mirangona. I was like ivi kana adaiso mudharo and you know I was even supporting Geza more than anyone else. Hakuna munhu anombota akasupportera taGeza kudarika panapa hakuna kana one wokuti anotaura kuti akasupporta Geza kudarika izvo ndakaita ini panapa ndichitosupporta chiti iwo todozvitira mudharo yanga tori kuhondo ngari kuchichi zvese but tikamirira katikadzirwa nditi chinodiwa chii izi nditokuti munhu wese auya achiti ari kusupporta kuti nyika inogonoenda mberi kana kuti ari kusupporta kuti anogona kubvisa ZanuPF toti ibvise ndozvatete takamirira izvozvo kuti watoda bvisani bvisa iti tototanga kutosupporta like that but hazvina kuzoendawo nepamwe neGeza wakabva angu inotometsi dzake ndungwedza ngokuvhura inonzi kukuvhurira macheni acho kwazvinenge zvichikuenda nako akatoblame kuti Chamisa ari kuzongodaidai bhaibheri chichichi vanhu vakatoti odonetsewa. Saka back to the story now. Nyaya yasvika payasvika apa izvezvi Gift Mugano ndiye aiudza Chamisa ndiye anga ari advisor waChamisa kama ideas ese yakuti saka izvi achingosiyana nazvo chingoita se zvaibuda kwaari izvi ZanuPF achiti akadhaa ZanuPF iri kuzodaiso bond rabuda akatori analyze achi baba indakazoti akwazi nyaya dzakaita sezvi kuanalyze mari dziri tricky zvadzo because inini handisi munhu wekuti ndinongotera kuri kuenda mhepo most of the times vanobva kuti ayo hatichakunzwisisi wakuita sei handimazvona vanogara vachinzwisisa vanogara vane patience neni vanototi but I think this young man is up to something ari kuedza kutionesawo something maonero ake panyaya yacho ndakatoti inini hangu handinyanyo kusupporta this idea kuti unozobuda hatidi ona pane zvimwe zvinhu kuti muchianalyze futi nechirungu munhu unoita sei izvi ngatingoonesana kuti iyo kana usina kusagold apa pamari usatinyebere handiti kuti ubva watoanalyze nechirungu because vekunze hafana kuzonzwa hondo dzedu dzemukati like vanhu vakanogara vachiti rova chirungu katizonzwa kuti vanhu vekunze hana basa nechinchero nyaya kunetsa izvezvi manje Mugano bva ati inini ndaita move on ndaenda kuna ndakushanda nawo ndo zvakaita move on ndo pakaita kuti Mahere akwire BP yakati iwe usatoti wakuita zvaDhanieri zvanani zvemubhaibheri sei nazvo zvingototi wakuita zveZanupf chete kutoda kungotambisa zita raMwari. Saka paangotaura kuti usada kutambisa zita raMwari uchiita zvebhaibheri vanhu ndobva vati iwe Mahere hausi kutaura Chamisa here. So this message iri kupushwa nevarakashe kuti Mahere ari kunikirikina Chamisa but this message yaiudzwa Mugano but
vhurira history yese kuti munyatsonzwisisa kuti iri kuzonzi iri kuningina papi pendati Mahere anogononga akurova atora dombo 1 obva akanda kuri 2 ka 1. It's like Mahere ndiye wa 1 munhu atosara kana Chamisa ucho hapana pekuti anga ataka Chamisa honestly speaking, but nyaya yacho pakungonzi Mahere wamona ato ataka Chamisa. Why? Because politics yeZimbabwe hadzina vanhu vanonyatsodzigarira pasi vachianalyza zviri fair. Utakwato atosumuka da analyze vamwe vacho vangaida mbotira analyze vakarwa kuti mabhodhoro makumbo vakagara pasi vachatombotaura politics vakutoitawo zvimwewo. Saka ndopakupisa nyaya dzacho idzi izvezvi Mahere apandukira Chamisa ndozvavari kuda, because kuZanuPF kune mafights ari kunetsa kuti kuna Tungwarara ari kupandukira Tagwirei wacho ari kuzodidiri zvitoenda zvakadaro zvimafight zvekuZanuPF abva wato kuopposition wonyika kuna Tungwarara kuna Mahere ari kupandukira Chamisa. Ndo nyaya dzakungonetsa chete zvongotanga vanhu opposition vasina kurongeka, vanhu opposition vanogara vachingonetsana, ndo nyaya iri kupisa. Saka nango ndingokuexplainira this statement kuti it's up to you, matorero chazviito ndiwayo, but Mahere paakataura statement aitopindura haanataura kuti anika boss chonga amina asi, but wonaka ukanoteerera politics uya akatotaura zvekuti Joseph akazodai Paul akazodai Ninga akazodai ndo mataurira aita chinhu chake. Saka uyu manje akabva angooneswa kuti izvo zvizota chimomira kutaura zvaDaniel wemubhaibheri nani kana ungota zvezanu kuti ndakuita zvezanu. Saka people are now saying kuti usazovhure bhaibheri. Chamisa anambobvira aposta zvana Daniel Joseph chinchipa nguva yacho Chamisa iri kuitawo zvaikitoitawo, but Chamisa waitawo futi zvebhaibheri futi, but mugano akuita zvebhaibheri achitoadvanza kunoshanda neZanuPF. ndo pari kunetsa nyaya chete. Saka vanhu vakuti uyu ari kutuma ari kushandira Zanu, ndo pari kunetsa nyaya chete muri yeZimbabwe. But musanyovhiringidzika, don't take it personal unless kana munewo something to my agenda, to my narrative toyoda kupushwa. Ini nangoti ndingopfana panapa ndichingokuziisa, but ndisandaenda zvangu muri yeZimbabwe because ndoziva kuti tiri paswera pano tichiudzana dzimwe nyaya. Kana uchingori muSouth Africa uchida kuregister company obva wavhurirwa FNB business account usina work permit kana kuti study permit, mazuva ano zviri nyore, zviri easy. Pane company inonzi Education Research inotungamirirwa nana Mukoma Owen. Idzi ndidzo dzega shasha vanokwanisa mazuva ano kukuregistera company vokuvhurira FNB business account. Zvinodiwa chii? Kugara wavabata utaura navo panhamba dzavo dziri kushowa idzo pascreen paflyer, vokubatsira vokuitira, ende vanokubatsira vari kwavari ikoko, iwewe uri kwauri ikoko. Haunide kutambisa nguva uchitravela kuenda kwavari, but make sure kuti une passport iri valid, kureva kuti iri valid yawakadhindisa naika iyo unodhindisa yaunoita zvaunoita nayo munyika yeSouth Africa. Saka contact him on the numbers that are showing on the screen.